Simeli muri right here vakoma kurise ikoko. Vakoma ndine nyaya yandaida kutsanangurira inizvi pai. Pane chirongwa vane vanospecialize zvemaziso. Pane organization iri kubatsira vanhu zvemaziso zvetsanga mahara. Saka vanhu ava vakambouya kuno kuzvishavani. Vauya kuno kuzvishavani ndobva vambounganidza n'anga nemaprofita vakavabvunza kuti munorapa sei dambudziko retsanga. Maprofita nen'anga vachitaura zvavanoshandisa right. Saka vabva vazodzoka nevamwe futi madhokita vachibvunza munhu akaita dambudziko retsanga munorapa sei, ndobva vatanga kutsanangura. Saka tiri ipapo takangotiwo sezvo musangano wacho gogo vanogara pasaidhi nerodhi, vanhu vanga vakaungana pasaidhi perodhi n'anga nemaprofita. Saka takangoendawo ipapo tingoti munin'ina wangu ngatingosesegedzaiwo tisese tizamidze kusvika ipapo. Tazama kusvika ipapo ndobva vanhu vatanga purogiramu yobva yapera. So purogiramu yavo yapera ndobva paita vamwe baba vakati muri right here ndiri right. Vakati mwana uyu ndiri kuona ari mwana ane dambudziko rakati vachisanangura. Tikati ehe. Vakati izvezvi kutotaura kudai hapana kumira zvakanaka. Mwana akabatwa ende vakamubata zviri siriyasi. Vachitsanangura kuti mwana uyu vakaziva nyaya yake, vaziva mararamiro ake, vakati vawana pekuturika zvimwe zvinhu zvavo. So vane tsika yehuroyi yavaida kuita pamwana uyu kuti zvigare zviri paari zvichimushungurudza zvichimurwadza misi nenguva agara asina kana mufaro. Saka ivo tsika yehuroyi hwavaita vakagadzira chiveve. Vagadzira chiveve vabva vaisa marwadzo nekutsva mumakumbo mukwaanoita, uye ndobva vadhingura tsinga dzinofambisa ropa right side yake. Vadhingura tsinga idzodzo which means side iri haachakwanisi kurinzwa kuti nderake. Zvinoratidza izvo kuti ari kurwara nechirwere chemhando yestroke. Asi stroke iyi haizi stroke nekuti vane mhando yechipotswa chavakagadzira chemhando yenyoka chavakaisa mumwiri make chinofamba chinotoraramira maari. Ndikati chokwadi. Zvikanzi chinhu ichocho chinosvika panguva yekuti chaakuda ropa chinomwa ropa rake, asi ropa harisi kumira kuuya, riri kuuya nguva zhinji dzake ndedzekuuya kweropa. Ndikati ehe chokwadi. Zvikanzi izvezvi kutotaura kudai ndiri kuona achibudisa zvinhu zvisina zera naye. Ndikati ehe. Zvikanzi kutotaura kunoku uyu mwana uyu ari kuda kubatsirwa. Endai munotsvaga zai nemukaka, matsvaga zai nemukaka mouya nazvo timboitira munamato timise tsika iyi yekubhilidha uye tikumbirire tsika iyi yestroke iyi. Uyu anofamba uyu ende achatodzoka kufamba nekuti hausi urwere hwake hwaakazvarwa nahwo. Dai uri urwere hwaakazvarwa nahwo taiti aiwa uyu hachaita sei, haachapori. Uyu achatopora zvekutofamba zvekutodzoka kutorarama. Akati ina amai handina chandinoda kwamuri. Ndakavabvunza kati saka munobhadharisa here? Vakati aiwa inini handina chandinoda. Kubhadharirwa kwangu kwandinokumbira mukurarama hunge maita zvekunamata. Ndoda kuti ndikakubatsirai mwana uyu akafamba, muchibva panapa munotsvaga chechi inoitwa zvinhu zvaMwari, yamunoona kuti munotendwa chinhu chinonzi kunamata zvaMwari. Musanotsvaga chechi inonzi inonamatwa zvinhu zvaMwari, chinamatwa mabasa etsika yehuroyi. Endai munotsvaga chechi inonamatwa zvinhu zvaMwari. Uyu mwana uyu anotenduka anonamata, ahwande ari muchechi imomo. Mukaona magona kuzvinamatira imimi muchizvihwandisira ende muchihwandisa mwana uyu, matondibhadhara.
ndomumbhadharo wangu, handina kana dhola renyu randinoda. Ende ndakanotenga zai rike, ndikanotenga lemon drink, ndikaudza gogo ndikati gogo ndichamboenda mushawani mutauni nimbonotsvaga zvinhu zvokuti mainini vashandise mapedzi, kozi mapedzi havachatopfeki mapamba ekuti apfeke kuitira blood. Ndobva vati alright. Ndobva ndaenda kuyemba ndanotenga mapamba aya nezai, ndobva ndadzoka ndikaenda kumba kwababa vaye. Zvechokwadi ndaenda kumba kwababa vaye, ndakasvika kumba kwababa vaye vakanonamatira zvinhu zviye. Vakati kuti muzive kuti nyaya iyi tinoikunda. Pachamwa zvinhu izvi mushure mema-hours 4 mwana uyu achatanga kunzwa marwadzo mumapfudzi, ndo muchamurwadza mashodhasi make, mucharwadza zvekurwadza zviye zviye, kuratidza kuti kurwadza uku ndokukatanurwa. Mapedza kurwadza achanzwa kubva pakati pemusoro kudzika enda kugumbo, kurutivi rwokudya kuchatanga kupisa semunhu aveserwa moto, which means moto uyu kana zvikaitika zvinhu izvi ndokuti muzive kuti nyaya iyi tinoikunda. Ende chiratidzo ichi chiratidzo chekuti kutsva uku akunzwa kutsva kudzokedzana kwesaidhi, kuti akurinzwa kuti ndiri munhu ndesaidhi rangu vanenge varegedza kumubata. Ende zveshuwa akauya akatanga kuti ndikurwadziwa mapfudzi papasina nguva refu. Akati alright. Ndobva ati ndakutsva kuti zuva racho takatoswera tichimudira mvura, ndakutsva tichimudira mvura kusvika izvezvizvi. Apa izvezvi akutofamba akutogona kusimudza gumbo. Saka apa ndikutosimbirira nawo baba ava. Patouya kuno kwagogo tangopiwa mushonga 1 hanzi wavanoti secha wacho. Mushonga iwowo ndowatakapiwa wakanzi anomwa. Akangomupa 1 wokumwa achiti ndikawana nguva ndichaenda naye kwatainzi tinofanirwa kuenda kwacho. Asi pane vamwe vanhu vangoti mushonga wavanoziva mushonga wekuklina tsvina musisitimu, asingazivi zvechivanhu. Saka kwavaiti tofanirwa kuenda kwacho vaiti hanzi kunoitwa zvemudzimu, hatina kukwanisa kukuenda nanhasi, takangomirira kunzwa kuti vanoti chii. Asi ndiri kupota nerweseri ndichienda kwamadzibaba ivavo. Havasi madzibaba vanenge vanopinda maapostolic church, ndo chechi yavo. Baba vakati pamunamato nanhasi ndo munamato watirumwa ndiri kunopiwa everyday, ndichiuya tichishandisa. Asi vakandivimbisa vakati 2 weeks dzakawanda. Mande yatinobata iyi, uyu mwana anofanga akufamba straight kutoenda. Asi izvezvizvi akutofamba kutaura dai tetemeli, kufamba akufamba, akugona kuzvifambira, akugona kuita zvokuti akuenda kutoileti ega, akugona kuwachawo penti rake neraiti hendi yake. Apa izvezvizvi akuinzwa zvakatonaka. 3 days dzacho zisati dzatokwana, apa dzatokwana nhasi, apa akufamba. Gogo aringotaura asi kuti havasi kuziva kuti tine dzatakazoita, nekuti muprofita yakati handisi kuda kuti vanhu havazvisive nekuti mangwana zvinozodzoka zvitaurwa nepamwe. Handina hangu chandiri kuda, ndechingoda kuti mupote muchiuya kuno imimi nerweseri muchinjenga muchiuya ndichikuita se ndichikugadzirirai. Asi 3 days dzakatowandisa. Uyu achanga akufamba asi zvekusimba kunzi asimba pausvondo ratinobata Mande, zvese anenge akuzviitira ega zvisisina kana marwadzo anonzwa kana panodzimba kana panodii. Saka ndo mafambisira ndakaita nhau yacho tetemeli. Ndichiri kuno ndinaye musikana, urongwa ndo huripo. Saka ndeichikuzivisai kuti taapapi, but chenji yavapo yakakurisa kuburikidza nababa ivavo, kozi vakatoti tiri kuda kunamatira. Ende vakanamata vakataura, hatina zvatakavaudzira. Vakati inini handitendwi nemari, ndinotendwa nekunamata Mwari. Chero chechi handina kuti hemunamati kuchechi kwedu, asi ndinoda kuti munotsvaga chechi inoitwa zvaMwari. Saka ndiri kuona kuti Mwari, ruoko rwaMwari tetemeli, Mwari anobata kunoshamisa, kubata kukuru chaiko. Ndiri kuona chenji yakakurisisa pamusoro pemusikana wesazita wangu. Ndiri kuona chenji yakakura, kwete chenji diki, chenji hombe. Saka ndovimba kuti Mwarika, Mwari anoita zvishamiso. Aiwa, inini ndaona kubata kwaMwari tetemeli. Mwari chaiye ariko, asi unenge usati wasvika pamunhu chaiye anokubatsira zvemachokwadi.